separate families. They are joined because we love each other. They are allowing us the grace to be together. So we acknowledge them to be together by virtue of us, but they are still separate entities with different ceremonies, different totems. So they still need to be treated in their individualism. Yeah. Well, we've got a couple of callers on the line, 0861 987 000, who'd like to get in on this conversation that we're having with Gogo Moyo around surnames and the significance thereof. Stan in Midrand, welcome to Power Lunch. Stan, how are you? Kudzai anzi number 1 utori kwa number 128 ndabaya live izvozvi tatowe pa 143 iwe uri kuti number 1 utori pa number 140 something tiri kuenda kunoona baba akuda yesi mamu yesi precious ndati handei toona baba akuda dedzai vamwe guys mushare life badani baba akuda chiti muri seiko madiaries mamuka sei maswera sei manheru dumelang sanimbonani ahe matelo anabuti ehe makaita seiko anzi amena watete Zimbabwe awatete weZimbabwe ayo askara ndisi tete Zimbabwe ndiri sisi achikombuya vanoda kutsikwa iyo asi vamwe vachidoro vacho vane muri babesora mbira Next thing you're marrying your cousin. And that's why you find that you have children who also grow up with physical impediments because of the fact that the bloodline is mixing in a way that's not a natural form. It's not allowed to be flowing. Handei askana, handei tose. Oda ndine ndoga. Kana ndikarohwa kunorohwa vanhu kutorohwa muchiona torohwa tose handei ya kune vari kuda kukanda maCV ababa vaKUDA vese vari kudiaspora munondibata kuinbox asi ndobhadharisa munhu mari mberi munhu shure then toita madhiri achitotaura nababa vaKUDA totaurirana ndokonvinza baba vaKUDA kuti vaite search handei kwaBABA vaKUDA handei kwaBABA vaKUDA guys madeza vamwe here tatosvika zvekaBABA vaKUDA paBABA vaKUDA muchapaziva here apa paBABA vaKUDA apa paBABA vaKUDA apa hanzi tave kusvika ndefunga unopaziva wena tasvika paBABA vaKUDA ndepapapa ndapapa paBABA vaKUDA tatosvika so tasvika kamera yangu yaita seizvi virai ndipukuti ndipukute kamera I know my father is married to my mother, right? But my father was raised by his mother. Okay. And not his paternal side. Right, makuona ka right. Tashika baba vaKUDA chirega tinoona baba vaKUDA. Gaitinde kunoona baba vaKUDA. Coco Smella Ligai baba vaKUDA uteni okay mamuchigeza all right tasvika baba vaKUDA guys tasvika kwaBABA vaKUDA
ndipo muri kumusha makadiyo henyu munobuda wakapa kamera muzikamwe murese vamwe muresaiwo vamwe muresaiwo vamwe muresaiwo vamwe muri sei panapa anditi aiwa zvinodakadza ndini aiwa ndinonzi SIS MELLY ndontinobva kune infact tinongoitawo zvoto tinongoriwo vanhu mazimbabweans akangoungana anongo from nyika dzakasiyana-siyana tinobva kunonzi kuSIS MELLY's diaries ehe zvakasiyana-siyana maita bo vaKUDA tadzoka ndakati ndogona kuinda zvachose ndogona kudzoka ka hazvizikamwi vamuchigeza ka muri seko vaKUDA tinawo nhasi tadzoka naVaKUDA pane baba vangu vari kuti kuendere kuAmerica vachiti kwaenderera nhamba dzenyu dzangu vatopedza kufona izvezvi vachandibata havanoziva kukundiwana kana vachindida baba vachiti vanhu vari kuda kumboona fesi yenyu moresai vanhu vaKUDA makadi yenyu kukuda uripiko kuda wabuda vanotamba izvizvo zvatisingadi tavinga kuda pano isati akuinga imi tidanyirei kuda tine zvinhu zvenyu asi tidanyirei kuda tidanyirei kuda tidanyirei kuda vaKUDA kundivharira mumba mavo rasikana ndatosara ini mumba mavaKUDA ini ndasara mavaKUDA ini zvangu ndirimo muno mumba mavaKUDA ndatosara zvangu ndasara chikafu vachinacho havo chikafu vachinacho chikafu ichi chichiripo chikafu chikafu chichipo aiwa chikafu chichipo chatakatenga chiya izvo zvichichiripo chikafu chikafu chichipo guys chichipo hacho tiri kaVaKUDA dedzai vamwe guys tapinda kwaVaKUDA handiti munoda kuona vaKUDA mahure uyai majoki muoni vaKUDA munyatsonyenga mushi vangu vachigesa vamwe vakatangarisa maCV kudhara vari kuna naAmerica uko UK kuti vaKUDA SIS MELLY tirongerei saka ndakamirira mari yacho anenge andisira mari yakawanda ndiye wandorongera vaKUDA asi unomeka shuwa kuti vanouya kunhingirikiri kuchando ikoko nemwana wavo vanouya kuchando ikoko nemwana wavo timazviona chikafu chichipo chichipo zvatakatenga zvichipo guys masamba chipo mukaka uripo matomatisi ayo juice dziya idzo dziripo mazaya achipo zvichipo zviri chipo guys zvichipo zvichipo Patricia asi uri kuonera live pakati ungarivhudza zvamaikuda tii zvamaikuda isi maikuda mushurugwi muroi vakatiza kudhara akainda saka siya chimwana chiri chidiki diki dedzai vamwe guys dedzai vamwe tose tiungane pano tiripo nhasi why should I keep the camera away from his belongings? Because that's the idea of the life, so that we show we put the camera everywhere close to the belongings, so that when vaone situation in vaKUDA, so that when vaone situation in vaKUDA, so that those who want to help can help. But if I come and tell you nemuromo wangu this is the situation and I want camera kadai, people will not believe me. But if I put the camera close to everywhere and vaKUDA is fine with it, then people will be able to see what situation yakamira say and they help. Kana muchiri kunyara munenge musati mapinda mudambudziko guys, but the moment yaunoziva kuti ndine dambudziko raundotsvaga help, hautomboiti hide and haunyare from the camera. Hautombonyare zvotanzena ndidi kubuda pakamera ndidi unotobuda pakamera because unenge uchikutsvaga rubatsiro. Ndikaona vanhu anenge achiuya achiti kwaHaidhi nditumirewo Haidhi guys, ndashaya mari yerendi ndobva ndaseka angondonyarara kuti uchiri kunyara kukumbira mari yerendi pachako unondipa Haidhi. Unofunga kuti unobatsirwa nani? Ukabuda wega uri pachena uchinyatsozvitaridza kuti vedu wendo situation ndinayo iyi, people are quick to help.
Animaona than zvokuti hide me tinongokandawo but vanhu havabatsiri. Mamuona kwaKuda? Ya, wanga ari kwaanonyora. And yes Kuda. Hello vaKuda. Vaya vatsuku vaya. Yes kan. Mai vatsuku vaya. Nditi chakuchikoro kwavo. Ndozvizive vakandudza. Yes Kuda. Tumelisa vatu. Rili kaya. Taura neshona. Bua kasishona. Makadi. Anditika vari kukuona. Tadzoka sekuti kwandakaita kuchaiwa vaKuda ndichadzoka paya. Saka ini ndabva ndakatozokugadzirisira ifiriji yangu yandaiti ndichakuvigirai. Saka yakushanda. Chenyu kutongoikirina zvenyu mukati inotenga ndakaisa gasi mukati chete aminoti muchaisa papo manje moconnect. Gasi racho nderi rinofiliwa. Rinofiliwa. Saka yato riri mukati kana kuti gasi zvino hamuna basa nazvo kana yazoti yakuitirayo problem ndipo munotsvaga vanogadzira vaya mafiriji vanozokutadza but kwanau kwaiko zvinezvi munongopulaga musatundi twenyu. Inogona kushanda namagetsi. Obviously ndiye magetsi mushanda. Saka handei kumota uko handei Kuda handei ndiwe apeke rifile wena tilodzi ne rifile wena kitilo dzakho kitilo dzakho asi dilo dza runa asi dilo dza papa akho. Alright, mozondipa inyu atimboitai zvatikuita tipedze. Saka iyi ndo firiji yandakupai baba kudai. Ndakuvigirai ne machunks kuti kana zvakapresa munoisa paside paizi bag ramachunks iri. Munoisa paside munozongopota muchibika machunks aya. Zvinotofamba. Chibu handisiti manje munobatsigwana nekutakura firiji. Then ndobva ndatenga nyama ndakutengera ivo nyama. Nyama iyi pane wakakanga aisa 200 takakatitenga inyama. Mutengai something. Saka ndafunga kuti firiji sezvo yavepo inoda kublessiwa nenyama. Saka ndatenga beef nechicken apa. Ndatenga beef nechicken izvi. Anditika kina mayako machance kisi shabo vaitsivona. And then ndakuigirai kune blanket zvakare kune blanket tikati chando chino ichi kune blanket rababa kudaira ndavavigira vo iri tikati chando chino ichi zvina zvina kumira mushe handiti maona blanket esi magogo tiripo makadi zvenyu munotaura aiwa tiripo makadi zvenyu anditi munogara kune kupi? Okay, zvino muri kurarama sei ne lockdown? Shame. Rikabuda nekudoka kukachena kuti mari kudzwai. Handiti saka manga muchimboshanda pi lockdown sati yatanga? Manga muchishanda ku? Munoshanda mutakshop? Mune takshop? Okay, jira nderenyu baba kuda iblanket ratakupai futi iri. Mari mukomana kuitira kuti chando chino ichi. Regai ndichikupai namba dzenu. Aiwa muchandipa handei tichasata pedza madhiri edu. Gani mbotaura zvangu namama wekumusha. Wosaka imi une takshop. Imi chibva kunotenga supu. Hakuna supu. Ko zviri kufamba sei? Vegetable. Kushota unga zvinuka. Saka takshop ndenye. Zviri nani yakatozara iri papi? Inozara iri pakona pa wanimbe kutanga iri number 2. Pa mukadzi mutsvuku uyu. Watakauya akanga panogara pana kuda patakauya last time tikaona kudara apa. Ndimi mune takshop. Saka mune murume? Asanishanda kumalawi. Ashanda kumalawi. Anopota achiuya kunoku. Saka munogara moga. Ndigara nekamuzukuru kangu. Vana vangu vari muno zvavo vanigara kuTambani. 2 vanigara kuPochi. Saka asi chikafu kai muntovene takshop chikafu mudove nacho panguva ino. Chikafu munacho zvei panguva mudove ne takshop yenyu. Ndi mari here namwanangu. Vana havana mari yekutenga. Saka vanenge vakutotaura zvikwereti nguva ine. Saka nanga ida timuvape chikwereti panguva ino. Ipapo manje mimozoita sei? Mimozoita sei? Ipapo ende pamuri kubhadhara rendi yetakshop futi. Ya ipapo pakaipa. Manje munobatsirika sei? Asi baba vari kubasa kumalawi hakuna lockdown vanotumirawo something. Vanotumirawo mari. Mbiri. Yekunzi vari ku
kubasa asi hakuna chiriko. Ewa tichasvika paini patakishop tombopaona kuti pakamira sei. Ngaimbopedza nababa vaKUDA. All right. Right. Timela mukhulu. Unile inyi anongari utla petse pakela yana wena. Utla petse wena. Una tie. Unale musade. Akina musadi. Kibatla kubatla musadi kafa. Unako kai wena. Kina 2436 mkhoka ko skolo. Kitla ko teng kwa. Kuna le basadi ba bantsi kafa. Akere o khola grand wena. O mo fa tšhelete ya grand akere. Kitla le yena ko wena. Kuna le musadi o mo ya le ke Lorraine Mukundu. O rata banna too much. Kitla le yena ko wena. Oh, 2 rand ya. All right. Ke kutla aka tsara saka mona. Ere ke bona gore ke kutla. Anzi ndizadzise. O batla go reka boroto? O batla go notie? Okay. All right. Okay, sa gie. Go file tšhelete densi ano. Ki. All right. Ke a leboga baba. All right, sharp. Aiwa mbuya ndachingofunzawo zvangu ati ndiko vane taxi shop antovena nacho chikafa. Antovena nacho chikafa ati ndiko kwa mbuya. Koko tadzoka. Ndai. Bama moyo. Matuwana pekuizi ndini zveyanzva dziyenyu zvenyu. Matuwana motobvisa zvigubhu zvimwe safiriji. Moto ipukuta motoita on modoisa usavi kwenyu mukati anditika kudamirapa anditika aiwa munodotenda vanhu vativa vakadotarisa rapa pakuda emafa emafa vati vavone hakiri vavone sintle anditi and then ndine pasuro yenyu zvakare right ndine mari yenyu ishi yakuda haisi yenyu yakuda mari ndeyakuda iyo haisi yenyu antimaona mari ndeyakuda ndomutsvagira zvinhu zvechando kana mashopu akavhura pepi inenge yakavhura ndaona munhu akabata pabheki rekupepu store saka vakavhura kuti aona apa pedu apa pasati pavhura. All right. Chandombonomutsvagira tsvagira. Kune munhu angati mundipe saizi yakuda yebhutsu nesaizi yakuda nehembe ende pamariyo pane tete umwe ndingangoti umwe mukadzi ari kuisland waisa yake nevamwewo vaviri andichagoziva mazita anoona right saka ende then ndozoda account number yekuchikoro kwake asi iyo hainetsi ndichapuwa na principal ndichaenda kuchikoro kwacho ndopuwa na principal ndotaura naye namusonza ipafoni ondipa kozi tichada kuti tibhadhare mari straight yeschool fees yake kuchikoro ikoko then asi uniform size yeuniform ndoyatichazongoda kana zvikoro zvanzi zvovhugwa then tozoona kuti tingabatsirana sei kuti akwanise kuwanawo mauniform nekuti adii anditika kifuriji yakwa ene kuda ne mavona papa fad girlfriends umubhitse ka umbulelore yake yaka ne mavatla coldring umbulelore papa vakufile cheledi yaka 2000 something kibatla cheledi yaka ne umbulelele kuri kibatla cheledi kibatla coldring vakufile cheledi kirekele linama hape kajeko kukwapela nama kere ukubikira nyama nasi anonya kufarana mana kirikiraya mai maspaghetti aiwa alright aiwa tichaita kuti plan kana paita zvimwe tongotenga kati wandei maspaghetti touya nawo anditika aiwa hano saka ndo zvandati tuyera zvo nhasi saka andinyorerei amuna ndinyorerei pachipepa mubve matoisa nefone number yenyu papa pane phone number baba yavo vari kuidawo zvaenda pamwe chete aiwa zvine rudo mukati nyasha aiwa ndine nhingirikiri guys don't worry nyasha
wanga achinyora. Aiwa, hapana kushata. Hapana kushata. Sana koko. Right. Kitla tlape kitla kubona kuda kere. Utsamika bolo yako. Okay. Baska e utsa kere. Kuda is glowing, guys. Kuda is glowing today. Kuda is glowing today. Kuda is glowing today. Kuda is glowing today. Baku pay le rice yako. Asa pay. Baba kudanza msati mabika raisi. Kuda. Kuda ujile raisi wena. Unogarashidla rice. Mavano jile papa. Katlapi. That's nice. Mara today oja papa musika nama musi. Thing. Again. Hey. Ibila disa yiko kupa fridge kwa. Litensela mu fridge ya runa kere. Sai komemlera to akere ne Polonia ndo kwataka isi. Mungo te aiwa tabatsigwa mwari vapindira mozvisira menyu. Nyasha dza Mwari kuda kwawo. Ndizvozvo. Chando chadai kuya ichijira unofuka aiwa si 2 in 1 euro zinyuwani si 5 kg 4 kg munodofuka Kuda unalijara zekai? Unalijara zekai? 80. Kuda ne 8 years. Kuda is 8 years, guys. Anzari kushisa 9. Kuda is 8 years. So baba kuda manje mana pandaita dambudziko rimwe rakundinetsa. Ndine vamwe vakadzi vakasiwa navarume vari kuna naAmerica kupi vari kuti vanoda kukunza ikoko kuti muite murume wavo. Nina handichazivi kuti kwai ndoudza maCV vo apply mosharudza kuti mose nemwana mukure ndege minde ikoko kure. Munogara muri mune vana venyu muchichengeta. Ina handichazivi pakuti ndovapindira kuti kudii. Zvoda vataurirana nditi aiwa ndikapindira munhu ndakati ndichakorosa shoko kuna vaKUDA ndovanyazopa picture yenyu wozvisarudzira woga. Right. Idzi ndo dzangu idzinamba. Idzi ndo dzebaba vaya vekuAmerica vaiti vanoda namba dzenyu. Alright. Dzinopera na 22. Alright. Alright. Pandangoti kuda 9 hezi shoes size 3 kana 2. Alright. Shirt 30 to 32. Alright. Aiwa hapana kuipa. Shange tishingodzoka. Mwari ngaakudzwe. Mwari ngaakudzwe. Mwari waitike zvakanaka. Pazere maZimbabwe here pana pasi. Handiti ndikuwakashira timboita munyengetero. Handitika aiwa zvakanaka atite hedu. Swara matlo rapaile. Mwari ndiye Mwari kumusoro kudenga. Tinotenda nezvipo zvamunotiitira nguva nemisi. Muri Mwari vanokudzwa, Mwari vanoropafadzwa. Rudo rwenyu ngarurambe ruchienda mberi. Nokuzvininipisa kwedu Baba ngazviende zvichikudzwa muzita renyu Baba. Hatina simba rinobva kwamuri. Kutonga kwenyu ngakuparadzire nyika dzose Baba. Zvose tosisa muzita renyu. Murudo nomukutenda nenyasha nosingaperi. Amen. Baba kuda ino handichagari. No. Nhasi ndasakura ndazuza. Pangu ndasakura ndazuza. Handitika? Alright. Okay. Iyo mvura yacho inenge roda kutouya futi zvakasimba. Kuda iri bye-bye.
kana zvichikudzwa ka noti gazvirambe zviwe Koda iri babai kobati iri kale buha ati kitotla hape kitla kubona gere ehe so ndichataura namusonza then ndiona ndikiri nembari yake yechikoro yekuskofuka chine chakuzoisa kuna musonza kuti iye anenge achimupa everyday kukwira kuuya nekudzokera but then ndichitaura nemi anditika mosara zvakanaka munongona ini munongona ndasvika aiwa ini tingoripo hakuna kwandino ndingoripo sezvezvi alright baba akuda alright zvakanakai musare munyasha vedu we mwari vasare vakukombore vamwe vari vakukomborerei kumangena ukuita toka ipa wabona umuntu yangu nena andina chimugera sapo wafana smart ya no pamwe zvakanaka alright guys right guys maita enyu regai nditende panguva ino indipe kutenda kune madiaries ose akatambanudza maoko avo nchiti mwari vakuitirei zvakanaka guys mavaona baba kuda kune vasina kubata nyaya yababa kuda pakutanga you can tune in to my YouTube channel and you can see the whole story there yababa kuda part 1 yacho. This was part 2 anyway. Part 1 yacho iriko kondoda kuti mwari vakuitirei zvakanaka, mwari vakukomborerei, mwari vakuropafadzei anditika murame muchigonerwa pamakabvisa papaya mwari vawedzere kakapetwa kazana handiti tisaneta kuitirana zvakanaka handitika ngatirambe ichiitirana zvakanaka ndokunobva makomborero ako. I want to assure each and everyone akatambanudza ruoko rwake kuti you know what, God has been looking. Mwari vakatoona, God saw what you did and it's not gonna be in vain. Believe you me, it's not gonna be in vain. Something great is coming your way. Something big is going to happen in your life. Zvokuti uchazozvibvunza wega kuti asinde paya pandakaisa kwaBaba kuda kana kuti hapasi, but a lot of great things zviri kuuya. Maybe vavengi vanga vakagadzira maarrows avo vachida kushuta maarrows avo, they will go back to them and one day you come here back pana padiaries and testify kuti ini ndakangotambanudza mbijana kuna Baba kuda but zvakaita, and then you bring a testimony pano. I'm guaranteeing you guys, God is watching, God is looking. And kugona kuskwedu, it's not kuti tinazo we don't have, but sometimes we are pushed by the Holy Spirit to give. Sometimes we are pushed by the Holy Spirit to do things that is, you know, that we had never imagined kuti we can do. It's because God speaks to human beings. God does not speak to animals, right? Kana mwari vachinge vataura kuna noramba, kana mwari vachinge vakupusha haukwanise kuramba, kana mwari vakuisa to a certain direction you can't run away from it. So regai nditika, I'm expect your I don't know, I cannot say your miracle or whatever, but expect your blessing from God. Don't expect your blessing from me, don't expect your blessing from Baba kuda or any human being, but expect your blessing from God. Ndo vachakupa ropafadzo rako. Zvawanga uchishuvira kuda chirwere unogona ngona chinzi chaparara, kuda ibasa after lockdown unogona ngona chinzi rauya, kuda chi unogona ngona zvinhu zvako zvakungokuitira. Handiti maona nokuti kunonzi kupa kune mufaro kunokunda kudi kugamuchira. Handiti maona saka ndachiregai tingokutendai, mwari vakuitirei zvakanaka guys, muswere munyasha. Handitika taita zvinhu zvedu muchinyatsoona, kune vaya vanoti munoitirei pachiona aiwa isusu pana pakauya note Charity Foundation guys. So what we do totoita pachena pamene vanhu vachiona kuti for transparency sake. Handiti maona kuti zvinhu zvibude pachena totoisa for transparency sake, kuti mangwana musazofamba muchitaura kuti kwakadliwa 200 rand wakabiwa 300 rand, because aiwa ndinoziva kuti pane zvinhu zvakanaka zvinoitika kudai hapashaikwi satani dhimoni rinoda kuuya kana mweya weshaisano unogona ngoya nditozvitengera madomatisi apa ngakachipa madomatisi rinogona kutoya richida kutodestroya, kuda kungozama kudestroya kuti vanhu vamwe vasabatsirike mangwana kuchinzi vanhu vadya iwo ma 200 ekuti hauna chaunokwanisa kutenga nacho kana kudya, kana kuti ungati kwaindorarama nayo kana 1 day chaiyo haikwani kana 2 days chaidzo hadzikwani. Asi mutoziva kuti mweya wenyu, kune vanhu vane mweya wenyonganiso, vanhu vanoshandiswa nasatani variko vakamirira zvavo kungoti vataure kwavanenge vasina zvavanoziva kana kuswera. Handitika saka tangoti tigare tatayeuchidzana ipapo kuti aiwa mwari vakuitirei zvakanaka vedu we. Handitika God bless you. Tobatana zvakare muchikamu chinotevera. Handitika chinove chamangwana musoro patinenge chisangana bhodhoro
versus bhaibheri. Vamwe vachiti murume vana baba vanetsa kudzimba kunga vaisiwe mumabhodhoro, vamwe vachiti aiwa shoko raMwari is the best, tinoudza Mwari. Handitika saka vachange vachidhuma neipapa vane mabhodhoro avo vemabhodhoro vaya nevaya vanoita zveshoko raMwari. Tinosangana pano pachirongwa vachitaurirana tichionesana vachiita debate ravo, isu tirimo tichiteerera imo mumanikikiri mucomment section kuti ndezvipi zvabuda musarudzo. Toita here zvebhodhoro izvo kuti vana baba ivava vati vaisi mubhodhoro. Asi mukwana here mubhodhoro? Mugona kukwana here? Hamukwana. Ndikakutsvakira 1.25 lita riya munokwana here bhodhoro? Kangondinetsa chete bhodhoro pe ndofara. Right, kana kutoita zveshoko raMwari. Handitika maite henyu guys. Muri kuseka ndiri kubvunza kava kuti vanokwana here baba vamubhodhoro. Ndogara ndatanyatsokugara ndakagadzirira kuti kana kuchinzi mubhodhoro vanokwana mangwana ndende bhodhoro rangu 1.52 lita riri pasaiti. Kana ndaona kuti zvabuda musarudzo bhodhoro munhu ndovapfekedza mubhodhoro imomo, ndovhara ndoisa chivharo vogara mubhodhoro imomo. Hanai ndinganeswa iro bhodhoro riripo, bhodhoro mahara haritengesiwi, ndinongotorawo bhodhoro ndokulokera mubhodhoro. Handitika kana kwanzi izvo kuri kudiwa. Thank you very much Luciana, you contributed a lot. Thank you, you contributed something as well. Kana kwanzi bhaibheri vatongotoshinga bedu memei mwana kuti ava 24 hours tiri pamitsanyo pamaprayer apa tichitonamata kuti nai Mwari. Saka matibaba avasi tichitonamata ameno kuti zvichabuda musarudzo ramangwana ndezvipi, kuti toita zvebhodhoro here kana kuti toita zvebhaibheri shoko raMwari. Tichione tichiwa mapoints avo mangwana. Handiti mangwana muine mabhilioni emapepa guys, munenge muchinyora bhilioni emapepa kuti ndezvipi chaizvo zvinonyatsoita zviri kubuda musarudzo. Because hatingodi kutaura zvinhu zvisina kune yepurasitiki zvakare futi. Munogona kuisa mupabheki muchemberesoko, vanodhila nevekuisa mupabheki muchemberesoko, havaisi mubhodhoro vanoisa mupepabheki. Saka kune mapepabheki atichakupai mangwana ekuti vanhukadzi munogona kukwana pai mumapepabheki, varume vacho vanokwana mupabheki. Kune bhodhoro, kune pepabheki, kune bhaibheri. Saka zvakwauri handitika kuti vaiwa tomati siri zatani kuno kwakumarokesheni anenge akachipa because anenge achitengeswa nezvindiro than kweduku. Anenge achitengeswa nezvindiro kweduku, anenge achitengeswa ari kana 4 muchipaketi. Kuno kumarokesheni anenge akachipa animaona. So kune vemaplastiki tinogona kukanda muplastiki tokuvharira iwe mutozozowa kuti muplastiki unosungwa netambo here kana kuti zvinofamba sei kuti ugare urimo muplastiki imomo. Kana kuti zvinofamba sei handizozivi, asi mangwana aiwa tinenge tichinyatsodzidziswa kuti zvinofamba sei kuti munhu akwane muplastiki umu, tione kutoita sei. Handitika so ndipane chida chidi kuti tionesane. Handiti zvinhu zvacho methods dzedu dzakangosiyana-siyana guys, zvinhu zvakangosiyana-siyana izvi, zvinhu zvacho zvakangosiyana-siyana. Saka unogona kuti fe mubhotoro, unogona kuti fe mupabheki, unogona kuti fe mubhaibheri. Handimaona zvitatu zvinhu izvi. Saka iwo ndonozongoona kuti unokwana papi chaipo paunoda kukwana. Handiti vamwe vanoti fe, wani vanoti fe muchidombo chaimo muchidombo chaimo munhu anokwana, muchitombo chiya munhu anokwana. Handimaona saka toda kuona kuti zvinofamba sei mangwana. Handitika guys, thank you very much. Hanzi vamwe vanotoda 5 lita chaiye bhodhoro. Handizivi guys, kana uchizati murume wako anotoda 5 lita chaiye purasitiki, wototsvaka 5 lita mangwana wopuwa recipe kuti apinde mu5 lita unoita sei akwane mu5 lita iya. Purasitiki anosiyana-siyana nepabheki. Handiti kune mapabheki mamwe akaita madiki, mamwe ari pakati nepakati, kwoita mazipabheki mazombe aya. Saka zvodhipenda kuti wako iwe anokwana muzipabheki rakaita sei. Kuda anenge achiri nani anopinda muchipabheki chituku, kana ave beta opinda muchipabheki chiri naniwo chiri pakati ichi. Kana anyanya kunetsa atoisa muziguru riya rekuzipabheki ziguru rekweedhigezi riya rekupepusito tovharira imomo. Hanimaona kana yave kuti mubhaibheri aiwa utsvaka bhaibheri rako katonyatsoisa mumavhesi imomo mubhaibheri imomo zvinhu zvichifamba. Handitika so ndozvada tichidi tionesani. Saka ina ndisi ndiri kudaro indati itopiki yamangwana, ndati itopiki change iriko muzuva ramangwana. Handitika mangwana mose mogarira tichiona vanhu vachitaudzana vachipedzerana, isu chedu chete tinenge tichingonyora foidzi kuti chabuda musarudzo ndozvotoita. Handiti nekubvunza mubvunzo. Handimaona. So guys, I love you all. Take care of yourselves. Kunoku muri kuona weather yacho zvairi chakachaya, kunoku kuri kutonhora chakachaya, kuri kutonhora kuda kutonaya izvozvo, so chakachaya. Saka Mwari vakuitire ichi bobo. Love you all. Take care of yourselves. Bless.